Handidi kunyeperai vazukuru, ini ndinobvira taura chokwadi. Ndinowanzotaura chokwadi. Right, inzwaika. Kumastreet woko ndamboshanyawo ndichitenderera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei semunhu akazvivharira kudai mumba. Semunhu akazvivharira mumba kudai mumastreet esocial media ndazosanganawo nemukomana anonzi Levels. Right, Levels ndofunga tese tinomuziva vakomana mukomana muchinda weLevels Productions uyu. Watinonyanyoziva achishanda nemuchinda anonzi Fantan. Handiti now Levels is one of vanhu vakasimudzira zvakanyanya inonzi Zim Dancehall. Ndiproducer vanobika mangoma anonaka. Is one person, one of the main players vakaita kuti dancehall yemuZimbabwe iite mukurumbira. Mukada kuteerera zvakanyanya kavazukuru pavanoita machanzi avo munowanzwa vachidedzera kuti Levels. So Levels vachona vazhinji havamuzive, vazhinji ndonatsoziva kuti havazive Levels, the man behind zvingoma kana zvibhiti zvinopengesa vechidiki mumageto nekupi kupi kwese. Ndiye mafotos andaisa apa. Now Levels ndasvikawo achiita makuhwa. Levels ane makuhwa waakaita. Handiti makuhwa aakaita ndowandinoda ndimbotaura nezvawo mbichana. So iwo kana ungasatosubscribe to this channel I kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumirira, subscribe to this channel. This is your channel, your family channel. Handiti also don't forget to put yourself your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much kuna vanokomenta malikes enyu tiri kumada zvakare vazukuru. Handiti ngatitauranei kumacomments uku. Inzwaika muchinda anonzi Levels uyu chekutanga ndaungomutenda personally, handaungomutendawo because mabasa avo anooneka. Ndo vamwe vanhu vekuti mukazoona artist akupisa, artist akurira, muchinda anenge Levels naana Fantan, aiwa vanenge vamira vanenge vashanda varume vavo, ndo vanobika maartist. Artist anozorira akeka asi anenge abuda nemumaoko emachinda ivava. So I just want to say a big salute to you Levels. Handiti so nyaya ndauya nayo ndeyechingoma chimwe chaakabika achibika nemuchinda iye anonzi Poptan. Now Poptan ndofunga makumuziva, vazhinji vakanga vasingamuzive zvakare nekuti vanga vachirova mangoma. Poptan vanorova, vanobika mangoma, but vanga vasati vanyanyoenda paspotlight zvakanyanya. Nziyo yazovaita kuti vanyanyopinda paspotlight vazhinji kanyangwa vazukuru vangu vakatokonfirma kuti takumuchimuziva after abuditsa song yavakaita naAlana inonzi Fadza Mutengi. Handiti Fadza Mutengi nziyo iri kunetsa yandiri kuona iri kuramba ichingokwirawo kunyanya maviews aona ayona ari kuramba achingokwira. So Poptan uyu ane chingoma chaakabika naLevels chaakabika, but akabikawo ari kuLevels Productions. Handiti so Levels ndo chingoma chaanga achimbosempla, hachakaipa zukuru, chakaipa dai kwenzi tinotenderwa umbochiridza dai ndamboita hangu boss pandachiwana pachona chichiripo. Chichiripo sadai ngochiplera ipapo kwete kuita kuchiba ayo, but hazvitenderwe manje. Handiti so ndiruda kungokukurudzira kuti let's support maartist. Handiti ngatisupportei maartist, vakomana vechidiki nevasikana vechidiki vane zvavari kuita. Let's support them vazukuru. So ngatisupportei zvakare Poptan. Chingomawo chandangonzwa chakaipa chinonzi Siya. Chakaipa. Handisi kuda kutaura hangu because kuti mashoko arimo ndeyekuti kudii, asi ndoda kuti chichingobuda chete iwo itawo wekutanga kuteerera kusapota talent yemuchinda anonzi Poptan. Handiti zvinhu zvibve zvafamba zvakadi zvakanaka. Nyaya ndachida kutaura ndeyekudaiwo, pane chinhu chandadiscover kuti artist kana kuti whatever basa rauri kuita muzukuru nhasi rinogona kusauita seriri kufamba zvakanaka,
but pane chinhu chandadzidza chinonzi kutsungirira. Ukatsungirira muzukuru, ndakacheka kuma-artist akawanda kuti vazhinji vanoita seazongoita sekunyuka, seasina kwaari kubva. But ukada kucheka kumashure, munhu yeye anenge ane nhoroondo yekuti anenge achirekodha dzimwe music yake ichimboita seinoramba, imwe music yake ichiita seyakuda kuita pazombozoramba. But nekuramba vakatsungirira ma-artist, you find kuti zoni anopedzera azongoita chimwe chihit song. Manzwa zukuru, kunyange nesu ndoda kungokurudzira izvi, zvandoda kukurudzira ndezvekuti whatever business rauri kutraya, keep on trying. Nhasi zvinogona kuita sezviri kuramba, usaneta pamabasa ripi neripi raunenge uchiita. Keep on trying muzukuru, keep on trying. Usazombodzoserwa kumashure, never be discouraged nevanhu. Inzwaika kunyange nenisekuru venyuka, patakatotanga chano inoika, vanhu vakawanda vaito discourage. Kutoti ako ndeipi yawakuda kuita. Shamwari, vanhu varipo to discourage. People will always be there to discourage. Yeah? But what do I want to say? Ndoda kuti zoni muzukuru, do not be discouraged. Because one of the good days, believe you me, zvinoita nepamwe ukatoenda kure. Look at the likes of Vanchoga. Akatanga kara, anotanga kungozobudikira papa. Handiti, akatanga kare, but anga asati anatsorira until akazosvika pakati, ayo, inini rega ndite art rangu, rega nditrayo kuipinzawo rimwe art. Akamboitawo art rake, ona izvo akabatoenda nenyika. So what do I want to say? Ngatishingei vazukuru, ngatirambe takashinga. Handiti, zvinonaka chete pazvese. Ungave uri kutengesa musika, ndakaona umwe munhu aitengesa musika akapedzera kutozoita mabusiness mahombe chaiwo. Handiti, ungave uri kuita zvipi nezvipi, mutambi wenhabvu, ramba uchishinga muzukuru, zvinoita chete. Handiti, ndo chandangoti ndingouya nacho, tingokurudzirana, tichiti let's support our upcoming. Also tine problem isusu vazukuru. Wakamboona here kuti pane yatori lesson. Wamboona here kuti umwe munhu akatanga business rake pamaraini penyu, umwe munhu akaisa matomatoes kana akaisa whatever zvaanenge achitengesa muriwo, handiti, akaisa pakona pagedhi penyu chaipo. Unotoshawa kuti ruvengo rwacho runobvepi. Vanhu vese vanogara padhuze papoka unomuona achidarikira achienda unotenga kure, womuona akudzoka akabata mavegetables same auri kutengesa, pamwe aritori better than aanotenga somewhere. Why tichidaro maZimbabweans? Why tichiitirana godo rakadaro? Why tichiitirana godo rakadaro? Let's learn to love one another. Inzwaika, pane chinhu chandakadzidza mukufamba. I've learned kuti zoni kana kune vanhu ndakutoita makuhwa zukuru. Ukaucheka vanhu vechi-India, they support one another. Vanhu vekunigeria vandogara nawo, akangozwa chete muzukuru kuti iwewe uri muNigeria, anotouya achitotenga, vanotosapotana, anotouya achitongotenga nenyaya yekutoti iwewe uri muNigeria. So why is it nemaZimbabweans tikaziva kuti muZimbabwean ari kutengesa dovi, hatidi kutenga dovi rachona? Aiwa, izvozvo mwewo ngauregwa zukuru, ndo panotangira godo rinowinza uroyi. Ngazviregwe izvozvo. Let's support one another, let's support maZimbabweans semaZimbabweans. Handiti, ndo chandangoti tidzidzisane vazukuru vasekuru. Much love.